Gara panzi. Ndati ndifurwe nemhepo. Aiwa apa zvinenge zvanana. Mishi uenda kupasa ndino chagira mapiritsi. Mari yacho aneiwana kupi yemishi wacho. Asi kushanda aneiwana kupi mari. Kuti ngena ngokutingire mapiritsi kakamwana mapati time kuti wapiwe mari ende kutingire mapiritsi. Aiwa ngobuda apa ndisuzota aenda kupi. Ngobuda. Ndaona mumba mzisina upfunesa uti. Saka upfuye watoperawo watikatenga mai manje apa. Kana kuti sadza racho murukuri wanzari muchingorasa sadza. Unofanirwa kubika zvinhu zvesaizi zvokuti hazvikurumbidze kupedza upfu. Alright go. Chatodza sisimishi kuti gogo vatanzi musabike sadza rakawanda. Nokuti muri kurasa sadza. Alright. Kana kutobika poto diki. Unofanirwa kubika poto diki musabike poto hombe. Gogo, makanzo here zvakaita sisimishi. Akaita sei? Hanzo vakarohwa zvisingaite kutakishop kumusoro. Vanga aita sei? Hanzotomboziva eni, hanzo vakarohwa zvisingaite kumusoro kutakishop uko. Hanzi sisimishi kutora varume vavanhu kutakishop kumusoro achitengerwa magrosari achiuya nayo chikupai mimi. Naiye unhu wake uye iwe wakaita sei iwe? Uri mwana rudziwo unotora nhau dzovana vanhu vakuru. Wakazvinzwa kupi? Wakazvinzwa kupi iwe? Hanzo vakarohwa kumusoro hanzo vachitora varume vanhu hanzo vachitengerwa chikafu achizokupai grosari. Achiuya nacho panapa mishi. Chikafu ichocho. Hanzo vakatorwa netu vakadzi so. Iye mishi. Ndati riga ndinodza gogo avasikumbozviziva. Iwe kokangana achiuya pano nogrosari racho. Anditi kahwanika akauya panapa nogrosari. Achiti ndatenga chenji yakasara kubhazi. Saka grosari racho rinonzi anozoponderwa akauya naro kupi. Hanzi ndototi atodzingwa mukomboni mu. Aiwa ndikazviona kahwani. Ndikaona kahwani kakauya panapa negrosari mishi. Hana uzombobva ndamuona futi nogrosari. Hana futi chimwe chaakauya nacho pano. Saka vanhu vanonyepa gogo. Zvinoita sisimishi kumusoro kumatakishop. Asi mishi wako kawa uri kutaura kasisimishi. Akauya pano kahwani nogrosari rake. Apa handisati ndaona futi grosari. Hanzi ndozvinoita sisimishi hanzi wakatorwa netu vakadzi. Vakamurwisa. Hanzi voti tinotomudzinga pamba pagogo ake vesina gogo au tinotoadzinga. Wakazvinzwa uri iwe mwana mudiki iwe. Nhau idzodzo hauna kodzero nadzo kuti iwe unosvika panhau yokunzwa nhau yokuti misha ari kutora varume vevaridzi. Wakazvinzwa pai? Taura, rega kuti igogo. Ndingokuudza iwe gogo. Wanga uri pai? Panga uri? Ndeitongodarika uno ndatonzvaona achitotaura. Iwe uchidarika? Ndatozwa ndakati ndisisi wangu mishi. Iwe uchibata muromo wako iwe. Ndingokuudza iwe gogo. Kuti zviite sei? Ndokutadzaka kugara nevamwe mukomboni munzvimbo munharaunda. Havagona kugara nevamwe vanhu ukaona vachidaro. Ndozvekutaura vanhu. Kubva nhasi handisi kuda kuzvinzwa iwe. Kubva nhasi upedzisire nhau yako iyoyo. Handisi kuda kuzozvinzwa futi ichibuda. Watotadza nhau yokuti hauna nhau yokutaura yamishi. Hauna saizi namishi iwe yokuti ungataure nhau iyoyo. Wakaita sei iwe mwana usingazive zvaunoita? Apa uri mwana wechikoro unoenda kunotaura mazwi asakarurama kudaro. Ndokusaka vamwe vachikundikana kuti zvikora havazvipedze. Gogo ndo pamakagara. Maswera sei? Maswera. Sei papenda siya mutsi munyanza ndwamosheka. Zvapa zvanana. Muresa kugara panze kuda urohwa nemhepo. Nda kufurwa nemhepo. Kuramba uri mumba hazviiti. Unobva watowedzera kuita murwere. Tonwari gogo zvinonaka achatsvaga mari yemapizza pandabuda ndanjimbofamba hangu ndichitsvaga zvimapisi job. Saka ndikangowana mapisi job at least maybe taita kukwanisa kuti tiwane mari yekuti tikurapise iko. Nokuti
Papa problem iri kutoitika hombe ndeyekuti imamusi kumwa mapiritsi eshuga ende zvitori dangerous. Kuti musoro inokubata indopa ipapo yekuti munobva madonha. Ende dzimwe nguva hanzi ndanchitombotsvagiriza nditonzwawo nevamwe hanzi dzimwe nguva unogona kutoguka makumbo ukatadza kumwa mapiritsi acho. Kana kutoita bofu. Ngatoita basi. Bobo. Ndakuigirai pasuro yenyu. Pasuro yacho waiwanepi mishi? Hausi kushanda. Waiwana kupi pasuro yawauya kunopa ini? Ndo zvandisingade izvi. Handitombozvidi izvi. Sumuka wako utakure ningi yako. Itobuda ipapa buda. Handisikuda. Handidi zvinhu zvoupfambini. Handije zvinhu zvo. Aiwa handidi zvinhu zvoujoki usina basa. Aiwa handisikuda. Sumuka ipapa. Handije zvinhu zvechifambini. Handije zvinhu zvechifambi wakaita sei munhu usinganzwisisi. Handije zvinhu zvechifambisi. Buda uende buda wakaita sei munhu usinganzweini. Handije zvinhu zvechihure panapa izvi. Hanzi uri kudya zvinengidzo vanhu zvinhu zvavanhu varume varidzo. Buda hako panapa handitomboda ngokuzviona. Buda. Buda uende kwaunoenda hako. Buda uende nogrosari rako iro. Buda. Handisikuda. Handije zvinhu zvechipfambi. Ati buda munharaunda muno mandiri kugara nevamwe vanhu ndiri kuita kunge ini ndiri kukutuma. Ndiri kukutuma kuti ita izvi. Upaze dzimba dzevanhu dzese. Iwe mishi. Saizi yako yauri. Umhandara utambwe kaviri, unotambwa kawani. Unozoda kuudzwa nemunhu ari pai. Dai uri umwe munhu uchiziva kuti uri nherera ipapa. Dzidza ipapo kuona kuti hauna muchengeta anokuchengeta. Unoda kuzochengetwa nani? Saka buda. Hapana chauri kumirira apa, hapana chauri kugarira. Buda hako uende. Buda. Ndati buda uende. Buda uende. Ndakundikana newe. Mangoita zvinhu zvekunzwa gogo ndakanzwa hangu vamwe vanhu vachitaura mazwi ayo. Asi ndakundikana newe. Buda hako. Hazvina mhosva. Chibuda. Haungade kuswera kundishoresa munharaunda muno. Buda. Zvinomusha zvisina yakuenda. Ndizvo. Mwari ndiye anochengeta nherera asi munhu anochengeta. Mwari ndiye anochengeta munhu. Handidzinga ino ndakuenda handina kwekuenda hangu asi ndichangoona kuti ndoita sei Mwari ndiwo anochengeta gogo. Endai zvenyu mumhandara utambwe kairi. Asi muchaenda ikoko muchatsvaga zvirwere muchadzoka mambox. Ini ndasiri kuda kuenda ndima handidzinga wane gogo. Endai ndakundikana newe nokuti handingatadza kugarisana nevamwe vanhu munzvimbo mandinogara. Endai. Asi wabatisisa mazwi andataura. Yokuti umhandara hautambwe kaviri. Muchadzoka mambox. Matotora zvirwere.
ndoda kuti upenyu hwangu hunake gogo. Asi ndangoti ndiende hangu muchizo kuti murume munhu handina kutora. Asi ngoti munhu wandakafamba naye ndikasvika naye patakishop ina ndinozoti munhu ane mukadzi. Ndomaitikira zvakaita gogo. Vanhu vese vari kutaura kunyepa kwavo. Gogo, alright. Ndikandiri kutaurira chokwadi gogo. Pane murume wandakasangana naye ndiye akazononditengera magrocery aya. But pechi2 ndandisina kudana nemurume uyu. Zvakangoitika, it's okay gogo, handingakwanisa kuzvitsanangura. Pandaingoti nongoshandisa opportunity yandinayo. Ndasingade kurara naye asi ndaida kungoshandisa kungoti akwanisa kunditengera zvandaida gogo. Nchida kungotiwo pamwe tingaonewo chekudya. Asi handazoti mimi toda kutozama kuti ndibatsirane nemi gogo mama ndipandukira futi in the process. Uchasvika panguva yakaoma nokushanzwisisa kwako. Inzwa munhu zvinotaura munhu. Enda kwauri kuenda ikoko. Ukatadza kugarisana nevamwe zvakanaka, amen. Ndichazokunzwira. Ucharwara 1. Uchatora chirwere chokuti unoshayiwa munhu anokuchengeta nokuti munhu nzwisisa. Inzwa kutsurwa munhu. Ende niziva kuti hauna mutumbura akakutumbura akashaya akafa kare kare. Kukuchengeta haisi mhosva, kuda kukuchengeta kuti unozowana munhu anokuroora, uwanawo kuti ugarewo imba yako, ndinowanawo kusvikawo, munokundawo munondichengetawo kana Mwari achiri kuda. Asi ndakundikana. Matinda uya ngawani matiko. Imi kani mukundinimba ndisiye imi. Kani mukundinimba ndisiye kani. Imi ndisiye mani. Iwe sawa ndikindova unode. Wana ndikindova unode. Sei. Kana chikasireki sei uchibata vana vadi. Ngona mutsase iwe. Bana. Imbondiudza taura chakani. Ndoisha sama polisi nyati kana usingadizii. Aiwa, akwete. Aiwa, sada. Saka love. Ma. Endao. Inombira ugeti. Alright. Uda mkaza ndi. Waone ipa mwana mdiki. Waone. Andregereka. Iwe. Ai. Zvione futi. Zvione futi. Kuzvenzo. Unoshaisa mfaro vana imi. Ndimukuvhiringa vana imi murai. Unoona chi? Unoona chi pamwana imi? Ndikukudzokera nyaya yacho haisati yapera, ndikukudzokera. Love. Nyangoda wataona tudiki wetu wako mana. Wakaenda kupolisi wao ndoita. Ndoita sei hapa. Beta nditize ndiende kwa muzarabano huko. Ana mama chakaita. Love. Ma. Nyika yane mazino shamari. Ukangoona uchidaidzwa nemunhu wechirume kana wechikomana panzvimbo yakawanda. Ibva watozoti akumire musha. Pazvinzwa.
hapana chinhu munhu chaanombokupa panzvimbo yakawanda. Dai ane zvaangada kukupa zvakanaka angada yakupira kumba kuna gogo. Saka please love. Ini ndadzingwa nagogo ndakumboona kuti ndoita sei. Chabasa sisimishi. Apa. Don't touch. Apa. Don't touch. Uri kutarisa here zvandiri kutaura kana kuti ungoti ita neni toni apa don't touch apa Don't touch. apa Don't touch. handiti saka kuri kuti ukabatwa nemunhu mapatsiwa unoita sei unoita sei ukabatwa madont touch nemunhu unoita sei tomboti zvaitika izvozvizvo dai ndisina kuzviona wanga uchaita sei tomboti aizviita zvaangachida kuita. What's the next step yekuti waita tomboti dai azviita waita sei hauzivi unoudza munhu aunotrust handitika kana munhu waunotrust ari iye wacho akubata chibharo unoenda kupi kumapurisa handiti straight away unomhanya kupi Mapurisa. kana ari munhu waunogara naye akazviita unomhanya kupi Mapurisa. kana usina munhu wacho unotrusta mhanya unotrusta chii munhu iye asunga sezvachida kuita mukomana akangokutera futi handitika akangokutera ukwidze pamapurisa wanzwa unodza gogo ukwidza pamapurisa udze gogo zvaitika wanzwa Ndakutoenda kuenda noudza. alright usare mushe wanzwa Alright. Hey, go baby. Baby. Zviri sei baby? Wandiziva? Ndichakuziva. Ndinoziva. Uchandiziva here paive nandine hetika. Ika ndindakakumisira nyaka yewe. Ndinomisa zvinhu ndindakamisa unyange honda nga iri kuikuriya. Kana covid yabva manje ndindakamisa. Ndisokaona futi ndakumisa. Mimi toka zori kudiko fonda anayo paparisha. Handicha zoya padeni. Manje ina handina foni manje saka ndokupa namba dzipi ndisina foni. Ndokupa namba dzipi ndisina foni. Usandiwestera nguva shamwari nhasi vachiona nditoranga simba rekutaura. Wakutaura zvanhasi pepe wakataura kuti mangwana apa ndasangana newe wautaura futi zvemangwana waona before wautongondivharira pansi. Ndikutora nditoro pamawanika zvokuti nyaya dzacho ndakakudza ndiri last anopedza zvese iwo zvimwe zvakuti zvandisingapedze ndezvino ndadzingwa kumba nakogazi akudii futi vakanzwa nyaya yakaitika aiwa saka iwo yatinenge taura nyaya yakagara pasi ndikamira manje zvinhu zvacho zvinomirawo futi pressure zero ona tinoita plan takumberi. Oh yes. Dzakoitsitsere unobona batira nebag. Hayi, alright, tozitaura zve6 after wataura nyaya. Wati kuti chii chanyadzeti. Asi munhu akazosvitsa nyaya iyi here uko inoti ina ndazongosvika. Unozosvika? Handina kana wandakaudza. Unosandotoshaye kuti vakaudzwa nani ndachitofungidzira kuti ndiwakavaudza nokuti pandadzoka ndatodzoka vakatojamuka gogo ndopatatadzanzwanana vakati tsipeta uende zvako. Saka iyo wafunga kuenda handitorina plani shamwari pandakatouya kuno ndichitobva kwamutare handisisina kwekugara saka pagogozvo vatondidzinga atomawanangu kumba ndogara namukoma but naisandakaudzamuiri kuti ndakanda pateni singazivi kuti iwo nyaya yangonga wati kudii naye noti naisandakanda pateni kunotongoudza kuti mukoma ndo nyaya yave nyaya yako ipi kwewenanzi kunzwisisa zvinhu zvaunenge uchitaura nimo zvinzwisise ona iwo chatozosvitsa apa inhawe kutoti kwawanga uchienda nako ndokungausirika pamwe yakabvire panhau yemurume womunhu yauya ini ndakataura kuti handisi murume womunhu asi ndiri rasta anditopedza matambudziko yese auri kufunga kuti agogo wako ndogona kutora futi ndikapedza but iwo hamena kuti wafunga kuti unogara sorako ndangokuudzawo zvangu handisi kuda nguyawo sorako ndichangone kutamba saka uri kude chii manje haiwa hapana chandikuda saka inini nyaya yangu yoperera papi manje nyaya yako ingogara nayo shamwari ungandibvunze nezvenyaya yako nyaya yako yanonge uchikoti nyaya yako inditoriwo muproblemu ndosovha iwewe zviri kuda mwoyo wako handikwanisi shamwari
Saka wako moyo uri kuti shamwari imbondisiya shamwari ndimboita plan ndona ndogara kupi ndorara kupi in fact kwete kugara ndorara kupi zvanhasi handitozwa ndorara kupi handitozwa ndoti nhasi izvezvi pandakananga papanapa ndokunanga kupi saka ndosanga ndotora nyaya dzako dzauri kutaura dzekutopinda neuku dzichibuda neuku watosangana nerong time again. Saka ini ndichazoita seko neiko naiwe ndini mukadzi ndegere makazara vanhu vakadzi muno munaive zvautaurira but pepe wakandovimbisa kuti mandirwe but nhasi wautondivharira banda ndisi kuti wada kuita ndozoona pandodzoka ndokuona pandodzoka rini manje uchitoti pekugarawo already kana kundisira bhegi woita plan dzaunoita unozongosvika uchichagoti ndikuchagopfesana 11 bhegi inoenda naro kumba kare bhazi unotaura navo ndiwo watonzwa achifona saka uda kundirora autokuroora ndikwanirei sanda kuda zvekuroorwe apa ndakashota kana ndatonewe ndenge ndapa serious ndakubatsirwa nebi zvekuti kuroorwa usukuda ndokutsvagira basa iye shamwari unenge wagona shamwari hapana kuwa uri kuziva utoriko andakubasa kunyangwe remumba at least ndikaona remumba ndombosvisanowana bekugara iri boa ndakakudza kuti ndinonzi V11 ase unonzwa achinzi ana 10 ana 10 ihama dzangu 10 wadsa ndiblazi wangu muridza 10 wadsa variko mudharo vandokutoziva kutoda musikana basa asavana mukadzi anayi fesi mujai ndisiwa anonzi dangrega kutoda munhu webasa anga aripo wacho akangoenda paholiday yachristmas anakashaya iya asipo unoona mudzimai wacho ndokuitira plan wangotaura kuti munhu andataonana naye anonzi V11 ndokudza kuti muzukuru wacho madhiri ese bobe wati panamba 425 425 10 hapana zvemarodzi here kuti chichichi marodzi ukangosvika paflyover iyi inoenda kwaRand Park pasaidi pane nzimba apa ndopamba pacho ungotsvaga kungogonda kuti pamaita diwa ora ndokwira sei kuchibva panapa kwira makombi anoenda DZ extension kuburikira pasanganai iniyobva vanoti DZ wangoda kuenda kutenda kuti south gate hapana inoshiwa here kana kuti kutara majokisi ndikazofamba ndikasvika ikoko shamwari hailife ndeye one murume mujaindi arimomo zvokuti hakuna umwe akasimbirana naye ungoti Dan Greg vanobva serious ndopedza bhora unonovaona haungotaura kuti 425 10 wat but muzukuru wenyu anonzi V11 ndini ndongowadzwa ndatumwa nemuzukuru wenyu anonzi V11 425 ndiye murume 1 chete arimo makasimba haamwese Misled handokule wangu yawo jai ndimo mapana ndikaona basa kwabulazi wako tokwanisa zviri saka ini ndichazotevera ikoko sezvo wati hauna nhamba kana foni ndokutsvagira andakanongwa nasekuru wangu kuhondo kuyukiri yawo kuiriko but iri kungotadza kuchaja chete ndokuitira plan serious kabe iripo